President Emmerson Mnangagwa voramba kumhoresa VP Chiwenga atinoda kumira mushe kusangana zvekare kwataita paKulian TV mhuri yeZimbabwe. Ndadzoka ndine nyaya panapa iri kutenderera ya President Emmerson Mnangagwa pavairatidzana zvinhu zvavo kuSADC business something so vakabva vatanga kufamba vachigreeta vanhu vakawanda but pakunogreeta VP vanga vatoswedera vatopo panzvimbo kudara but havana kuvagreeta panguva iyoyo. Handisi kuziva kuti inyaya yekuti kana kuti pamwe sevanhu kuti vanenge vambobva vese nekuti kumashure kwanogona vambogreetana futi before. I don't know kuti chichakaita kana kuti vanga vatongosanganawo paevent iyoyo because these people vane kasystem kakuti dzimwe nguva vanogona kutomhoresana zveso vachikwira ndege achienda vodzoka vomhoresana futi. So pamwe kana kuti uyu akazviona kunge zvisina basa I don't know but nyaya yacho iri kukwidza makata. Vanhu vari kutotanga kutojamuka nyaya iyoyo. Ndiri kusangana nemwe ari kunyoro panapa vanhu vari kutotanga kutotaura vari kuti Chiwenga's faction now strongly believe that Mnangagwa has no respect for the VP following on occurrence in which ED treated Chiwenga as if he didn't exist. Chiwenga tried to shake hands with a member of the exhibition team, but Mnangagwa walked over him, blocking the handshake. Vakasara kutotanga asisi munhu kunezonoti munhu anyara panapa it's like sevanhu zvavanenge vangojera kuti already hapana pressure but nekuda kwevanhu manje mashoko anenge achizotenderera unotoona kuti something fish is going on. Hakusi kudyiwa rinopisa, there can't be smoke without fire. Pane zvinenge zvichiitika because ungangosvika utanga kuignore munhu handshake kana kuti utanga usiri kumuona. And nyaya iyo ndiri kuzoona futi iri kukondinya panapa iri kunzi President ED is using slogans at his smoothly rallies to spot all anti-2030 vachitonga function rumor as it clamped down will soon be launched against this group soon after SADC summit. ED is furious over team general and many are likely to lose posts in both government and party. But nyaya iri kuzoitika ndekuda so pakunetsana kwavaviri ava chinhu chavanofana kunyatsoongorora vanhu chavanofana kunyatsoziva ndichikuda so mazuva RG Mugabe paya pakatotaura kunzi uyu Mnangagwa ndomudonhedza mangwana chache because ndiye anga ari VP panguva iyoyo. Hapana kutora nguva pangabva patovhurwa docket whatever patanga atopa run but angabva amira munyika akabva atongotiza kutongobuda kutotiza kutojamba border chaiko ndokuzvatoitika ipapo kutotiza munyika kuti zvaizvo kutobuda munhu otomhanya neupenyu hwako ndo zvakatoitika exactly panguva iyoyo. But kwakabva kwasara bva kwaitwa coup iya yekudubura Mugabe. Pakuitwa kwekuu ipapo ana General Chiwenga ndo vanga vatobata masimba because ndo vaka hand over inosvika chinoitwa kwavari because ndo vakasisa munhu vakanga vanomugara bamba. Asi President Mnangagwa vanosisa munhu direct uyu akambianga anomugara bamba but zvanga zvapanga pasina kutamba vangoti right vachingopedza kugara bamba vachitopa angari chi VP panguva iyoyo. But uyu angari VP panguva iyoyo anga atiza munyika ndo zvakanyatsoitika pamazuva iwayo anga atotiza munyika pasina tarisiro yekuti anga adzoka munyika. But these guys havana kuda kumboita coward ndo vavangoita sepita kwavo asi vanhu vakazongoti no pamwe vanhu vanga vagara vakataurirana kana vari kuzivana pazvinhu zvavo zvavari kuitirana. But ndiri kuzoona vanhu vari kukomenta panapa nyaya iyoyo vari kuti I really hope whatever power transition we are going to have it should be peaceful and no bloodshed. Vari kuti where there is smoke there is fire. Vari kuti I believe by virtue of him being a lawyer and being part of statecraft for 44 years appearances, the consequences of unconstitutionalism, the challenge is about hangers on who can't survive outside government because they are spoiled. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa nevanhu vari kukomentawo nyaya iyoyi iri kuitika ikwa ED na VP Chiwenga. Zvechokwadi zvega zviri kungoratidza kuti there is something fish is going on because avari kupusha maslogan yavo 2030 tichiripo but constitution yekuti 2028 unofanira kunge wasiya unosiya ubva wasiyirawo umwe. I don't know kuti vatazozvifambisa sei because ndakazoona futi Mutsvangwa akabhubuda achitaura kuti aiwa kunoku haungonzi wapinda paupresident tinotoenda tonoita congress totanga kusarudzana kubva kupati
but vachitaura kuti it's an open game for everyone. Munhu wese anogona kungopindawo achingopfuura nepapo. Ndo zvimwe zvezvinhu zvaitaurika ipapo. But amene muri Zimbabwe makatarisawo nyaya iyi, ndisati ndanyanyisa kutaurisa zvakawanda. Munoiona se. Tell me what you think in the comment section. Tobva takwanisa kuzokontinua tichinzwanana tichiona kuti imimi muri kutochipa nyaya iyo. Ndo ndaita the second video after mapedza kukomenda.